Wacha. Urubuchairi. Utolo. Ifashion but biza Mayo bati ndo inotozokubatisa wena. Sana nakazitinya meze nekulana meze. Yabona. Bara ntuli ka handsome mfatsha. Utarisa ka uri mwana wanda kabereka. Ka handsome mfatsha mbuya. Ngalo mreko. Awusiyena manje. Awutho baruto. Yeah, muza ngani maka. Masa noni grama grama. Magnum akazomro akamro moyo acha ndo Magnum. Ndamuti ona athi quiet arikufamba ngidi quietly ndikufamba quietly uchiri kuziya shamwari yangu anandinaye garada day tiri kubema Michelle ndane muroda wangu ze akafira mama wake akatoenda kuZimbabwe nezuro mama wake vakasha ona yo wacha ati wacha ai manu hey manu how are you ndiri vamwe gogo vacho kana vamwe vasingandizivi ndonyeba best gogo anda kule ndogara pamakumba best ndogara pamakumba best enda levi chatara zvimwe zvinhu zviri zvopana vamani ya datopera mamanje wacha ende azvina Martin ribo ayabo sema sit mamix ayabo muzukuru wagogo chara zvenguva inei inyo yatiri nguva inei inguva yangende mukurwisirene nazvo munhu wachifuti handichade kuimba makurwisa futi saka problem iri papi chikurambira munhu kuimba futi mimi mudaito ngemusiruzi motanga kuda kunyepedzera sasa varungoita kazizva muchazongoita takulongobhigisa oize anza recover bluetooth asibarikava here mudhara ende munodherera ngende because munoziva here kuti malongende nemanagement but it's not your business kuti tikuudze izvozvo munodherera futi management yacho moti toda kutaura naulengende toda kudi muchiuya kumba kwedu kuma2 am we don't even stay in Harare but mapromoters vaya anouya slacked kuma2 am unosvumuka promoter in bedroom we have to stay with security even at home ina ndingambodzosera andikamboite zvinhu ndisandibenzere ndingakansele mashows akatoya mahalf town deposit ndokomuka ndichingoti handichade ndikungoramwa for no reason ndongo sacrifice kuti ndidzorere madeposit evanhu for nothing sadaro ndodzira for safety yevanhu vanouya kudhansi nekukudza brand rangu handidi kuramba chiita unge yanoimba akazoisa paruoko kozi yakufambana naspina haifambike nayo iyo benzi yapa yakutofamba navapana vangu ndakatonotirika ndiise paruoko azira maplates hakare kwekwetu musi watikaenda kushow nekumvurwi futi ndokumwe kwatisingafete kadzokera tega tonoita show yedu futi ikoko saka totaura kuti isusu tine kunhu kwatakuuya kungoswera hatiuye kusikokuyeaiwa musi wa1 August ishow yedu iyi kwaize and then mukatasa gigikaiti hatitori updated but tine zvinhu zvatangobvisa zvatikuona kuti isusu tikusiya kunhu kwokuti tinopuwa kana 20 minutes tobva kutanga kuita stampede vanhu vokuwara vanotida nevasingatide kana kugweruko
Freeman na master safety yavanhu vese but atisi kuti ngende muhombe kune vanhu ivavo but kuti mangwarei yakudiwa and then a brand chairo ndiye ari kuita sei nekuti ndini ndoita kunge mata ndoita kunge mboko ndiye ari kudiwa ndoita kunge ndopenga but ndotori ne brand one here atohombe akupikwa ntisho kuselect akatouya of which I have to protect that brand yapera Freeman angasati imba kaba na master H angasati show yakavharwa sapompo wacho ngachitaura zvinhu ufana mutanga mangwe so zvinhu zvatotora paskero munzwa zvinhu zvatokutaura ukwanisa kusport time yekunzwisisa zvinhu zvandiri kutaura akarwadziwa mwana ndoona wafanana nezuro unoziva kuti hazvina urarere iye kuti iyoyo futi havaishona kungesingi Hey, uya kwakati izvezvi vaona zvakaitika ukaipoeta vari kuchomuti uya kwakati yakuno muri kumudiko seye uya motikari inei ukuona screen handingamboiti zvekupenga inini ndodhomoka vatitochitaure madira ndoita mari saka ndichitoita zvinhu chandiri wani munhu wevanhu vakutoita zvinhu atengera mukadzi mota inini ndototenga neyangu ndotoita zvinhu tenga dheni toita zvinhu kuriwa ndoziva basa remari chiro muchitondononge mhata kuzesa matatu kunde ndichitoshaya zvekutoshandisa mari ndoziva basa remari fungoti kuita madhensa ndoziva basa remari kurerutsa munhu nemacheni so handimbofa ndakada kudzosera mari izvi every day ndechingatorwa tirekutinywana handimbofe ndakada kudzokera mari ndakada kudzosera mari kuti mari yandapuwa vanhu kuisira safety nebrand rangu ramunoona ngere kumama nekuti mondononge ndinopenga ndo brand raisa zvinhu sezvamuri kuona mingoti congratulations saka I have to protect that brand atifakenji brand satonge vanhu vari kumhupuka kunge vanhu vasinganzwisi zvine zvitaurwa neumwe munhu handife ndakada kudzosera mari nemaitiro andoita zvinhu ndakuita zvinhu mo kuzoziva basa remari akamboita show yake ari ega kuzoziva basa remari asi havazvitaure zvinhu sazvamboitika kamwana pavanhu vacho varipo ipapapa ndoziva basa remari saka ndifamba nesecurity hopo inenge yakadarika vamwe wasecurity ana basa uraiti saka mukufana toecelebrate kuti achaumbonzorai mavoisi yenyu apa sorry takatsamwa vanhu vakunyanya kurerutsa maikoro and after show mapromoter zvaanongoita ungoti thank you chichi after show zviya handitonisa press release mwana after show kuti show yafamba zvakanaka panoitika zvakaipa munosiya vanhu vachitaura munodii kumboisawo press release yekungotaurawo kuti haisi fault yake saka nemakuchisira ndinoita mari handibobva ndakadzorera mari ufunga kuti munhu anongofunga akakatsela mashows evanhu here handikwakutopiwa half down unofanira kurifanda waiziya saka ndikambobva ndakasacrifice kurifanda madeposit but ndiforced kudaro cause ndo zviripo waiziya because mari toita loss yemota yechino andiona so handimbofa vakubuda handimbofa ndakasacrifice kurifanda vanhu mari dzavo kukaroi zvekupenga kana zvekudhakwa zvine muchifunga kuti mimefinoronge munhu anodhakwa munhu anopenga its okay but handimbofa ndakati ndakudaro ndichita zvinhu zvakadhakwa inini ndingade kudzosera mari ndoda kushandisa mari zvinhu zvakawanda zvoda mari security handinayo yakawanda sikaiti famba nesecurity hope